Imimi ndimi makatosara manje, makatodzungaira manje nepolitics. Ndimi makatodzungaira because makadzibatira padenga. Ndaigara taura kuti kudii kubva kumashiroko, ndaigara ndichibvunza Geza anyarirei, Geza ambori kupi. Ndaigara ndichitaura Geza uyo komana vanhu veintelligence ZANU-PF avo. Yes, mashoko enyu aitifosa kuti johwine kukusapota, but tichicomplaina ndichigara ndichitaura inini vanhu ava kava, vanhu ava kava. Baba chino kurei, imimi muri kutorasika, imimi muri kutorasika, mudhara utorasika iwewe. Sapota Geza, Geza ndiani ese. Chiwenga iko zvino mapenga na Chiwenga. Musatamba nevanhu veZANU-PF imimi, musaita dzungu. Vakomana ava vese vamuri kuona vamurutira machanel vakatumwa ava. Vanhu veZANU, vana Saruwaka, vananani vazhinji vacho vese vanga vachipengera pengereka vese. Vamwe vanhu vazhinji vanga vachitosumudzwa inyaya yekuda kutoongorora vanhu vari kumutsa musoro kana kuti vanhu vari against ZANU-PF. Vachipedza kutora vachisa mukati nekukudhingura. Nyaya yakaitirwa urongwa uhu yanga iri nyaya yekuda kunyararidza nyaya yema-election, yokubiwa kwakaitwa ma-election. Saka muri kuona revolution yaGeza, revolution yakatanga mazuva angopera ma-election. Yakanga iri nyaya yekuda kutsvaga kuti pfungwa dzevanhu dziri papi, dziri kumboti kudii, vanhu vari kufungei, havasi kufunga kuita noise here, havasi kufunga kuita hondo noise here, mhirizhonga here, hapana ari kuronga zvimwe zvinhu zvakashata here munyika. Apangadai vana veZimbabwe vakatsamwa kusvika palevel ripi. Saka kwanga kuri kusecha temperature yehana dzevanhu. Zvese zvokupinda pamademonstration nekudii kwese ukizvi, vanga vachizviziva zvavo mastrategy aanga vachishandisa ekuda kusecha kuona kuti muri wiki sei, makasimba sei vana veZimbabwe. Yanga iri nyaya yekuda kusecha kusimba kwenyu, yanga iri nyaya yekusecha kusimba kwenyu imimi kuti makasimba sei, uye makabatana sei. Yanga iri nyaya yekuda kuningirikina kuti waparadze opposition, waparadze masupporters eopposition. Iko zvinezvi dai mese vanhu mese makasiya matutwa nevakomana vana Saruwaka nani, vana Mudzingwa nani vese ava muchidzi endei Geza revolution. Iko zvinezvi Geza akuenda kumba kwake, akudzoka musango maanga ari, zvokubhomberwa imba, zvokutukana zvese zvazvo. Ndakagara ndichitaura ndikati mastrategy eZANU zvese zvokunzi imba yazobhombwa, unotopuhwa mari inotenga dzimba idzodzo kana 10 Geza neproperty yadzo. Takakutaurirai ndikati musanyeperwa nevanhu veZANU-PF ava, musateedzera vanhu ava, vanhu vanokusiyai mudondo ava. Geza it's intelligence man wekuZANU-PF, munhu weintelligence kubvira munguva yehondo vari kuMozambique. Geza department raakashandira ndere intelligence nana Munangagwa. Saka imimi ndimunenge muchiitiswa muchidindini. Iko zvinezvi maiti sapota Geza, baba chino kure murakashi, baba chino kure musateedzera vana baba chino kurei, isu tisinese vana Saruwaka akabva vati isusu tisina kuziva, teerera isusu. Vakati Chiwenga Chamisa unongowerenga bhaibheri, Chamisa unongodai, Chamisa unobva wazodai, Chamisa unongodai. Nasu uno zviri kupi nasu uno? 1 makasiya matukira aChamisa, 2 makasiya mabiswa kuna Chamisa, 3 makasiya maparadza bato rinopikisa, 4 makasiya mabvonyongora. Nasu uno masese, musekuru wangu masese chaiye takakwikwidza naye 2023 tinaye, vachihwadza magrupu ana masese, vachinetsa magrupu, vari malidha emagrupu. Asi masese ndiye akazenga akutaura rafu sekuru wangu aita rubbish kuti Chamisa unongowerenga bhaibheri, nyika aitorwa nebhaibheri, nyika yakuda kutotongwa nemamilitary nemauto. Wana Chiwenga ndo isita kutomhanyana na Chiwenga ndo vanotofana kuti vanotogona nyika. Masese chaiye munhu anoshanduka wakomana. Munguva yema-election futi ndiwo vanhu vakanga vachiita madonation emari dzana skala, vakapedza vakabatsireke vakaita madonation emari dzana nhingiti dzana nyuka yemabhunu vana masese. Nasu uno vapedza vakati takusapota Chiwenga. Nasu uno vakati Geza, vakati chinogurei wakutopenga politics yo washaya zvokuita. Chamisa hapana zvaanobatsira, haana chaanoita bo. Akazopedza mumwe musi akati sitava kutodya nezvigananda zvacho izvo, ndo zvatava kutodya nazvo. Zvachamisa zvakatodhakwa. Chamisa muri kupaona manje. Now iko zvinezvi masese uri kupi nhasi? Uri kupi nhasi unoyu?
zvigananda izvi muchachera kuti zvinokudhamba izvo kurasai 2 muchathreatenwa mukasungiswa mukakuwadziswa mukaurayiswa nezvigananda izvi muchifungidzira kuti kudiwa maningi. Inoda kusenzesai vana masese yokusevenzesai yekutsveta yapo yekudhamba yekukanda yapo yekusiyai apa makatukira Chamisa mukanyomba Chamisa apa nhasi uno makashandiswa nanasaru wakavanhu vakawanda paground mukatukira Chamisa mukachamisa Chamisa takakuudza kuti Chamisa une maadvisor akawanda vamwe vari mhiri kwemakungwa vamwe wedzimwe nyika vamwe vapi musamuona sokunge Chamisa yakapusa sokunge akadhakwa Chamisa kagarire Chamisa ngawo yabatana nevamwe it's a strategy kwakarongwa Poland Chamisa wakamukoni wakaramba kujohina Poland iko zvinezvi kwakarongwa iyo iyi revolution yanga yakutaurwa yana Gesai vachifungidzwa kuti vachakepsha Chamisa voita sokunge ivo wapandukira nango vatsemurana vachifungidzwa kuti vachakepsha Chamisa vachanhingirina Chamisa nhasi uno zviri kupi Chamisa kunyarara kwake vanhu vabereki musamuona sokunge akapusa musamuona sokunge akanyarara sokunge zvinotirwadza pamwe paita aitopopota kuti loko sema kanyarara taida kuti vataure tichitenga vataure nevanhu vavo but chokwadi chiripo not kujohina ZANU-PF moti kwa Chamisa ngawo yajohine Chiwenga Chamisa ngawo ndani johina ivo vane Chiwenga wacho kana one day vakamudaidza Chamisa kana vana Geza vacho vakamudaidza Chamisa kana kugara pasina Chamisa ivo vanhu paground Chamisa amutengesi muri kuona akanyarara muri kuona asida kuningirana Chamisa ngawo ndabatana navamwe vakataka kutuma vana Ngonzora vakafamba vachiparidza Chamisa ngawo yetibatane Chamisa vanga vari pamwe chete timu rese vana Geza vana Ngonzora vana Niki vese ava itimu rimwe chete rese chikwata chimwe chete iboka rimwe chete nyaya iripo yanga iri yekuparadza opposition nyaya iripo yanga iri yekuda kubata Chamisa kuwana pokumubatira because muPoland akaramba kuuya saka ndoda kutaurira chokwadi chiripo ndaigara ndichitaura inini munogara inini zvakawanda zvinhu zvakawanda zvamunozoregreta kuti baba chinogurei vari munenge mambotuturutswa munosiva uko nhasi uno zviri kupi waya vaiti baba chinogurei baba chinogurei mazodai baba chinogurei mazodai baba chinogurei sapotai Geza sapotai Chiwenga nhasi uno zviri kupi nhasi uno bhaibheri makasiya maverengerwa naGeza Chamisa rake bhaibheri anaro ari kuenda mberi nemusangano ende ari kuenda mberi nekuronga zvinhu nokugadzirisa ndikakuudzai ndikati ngatibatanei tisapota revolution tisapota ngirini mareforms nyaya yemareform iri kutaurwa iyi nyika yese munopinzwa pademonstration nana Geza makudu aya matsotsi aya ndaitukirira chinyomba chita Chamisa siyana baba chinogurei benzi baba chinogurei nanhasi uno ndiri kunyomba chaChiwenga ndichipikisa Chiwenga zvaari kuita izvi ndiri kubvunza kuti munhu anoda kurwira nyika unorwira uri muzanu here munhu anoda kurwira nyika unorwira uri munhingikine paipai vaitambirana usiku namunanga gwa kuvanhu vanhu vachipopotawo kuti vari kudetsana nhasi uno nezuro akatumwa kuTanzania uko istrategy dzeZANU-PF wabereki musaitiswa dzokai kumusangano ende kana zvikazoya zvimwe waberekika musabva pamusangano musachinja political party musachinja musangano wabereki ngatipopote neruzha tichiteerera maleaders emusangano wedu leader anozikanwa political party yedu isusu ruling opposition party yaNelson Chamisa president of Zimbabwe saka imimi manje mune dambudziko rokuti munomboenda mosvika motseiwa maakutanga kuchidzoka futi but Chamisa right but Chamisa but imimi ndima tikubvunza kuti bwenyi kwakuziva kudarika Chamisa mukati Chamisa mukavhurira zvimachane hobho takakuudza kuti Mnangagwa akati tambai nawo pamedia ipapo vanhu ava ndo vakatumwa naMnangagwa vamwe vachangopera vachingoita ngavasungwa vasungwa hamuzione kwadzinoenda nako nyaya vanenge vachitozikanwa vari kupuhwa mari zvavanongoti kwamatippings vamwe vanongogara mujeri zvematippings vana madzibaba eshandiko ndo vari kutoshungurudzwa vaida kunetesa nokupedza simba masapota aChamisa nokumedza vanhu vaChamisa nokuparadza vanhu vaChamisa bato raChamisa chete hapana zvikutorwa naNasole naNasaru wakakuchannel chavo ndechematsotsi ichi even politics wakatotaura vachitonyomba Mnangagwa zvakaita sei kuti nyomba ZANU zvakaita sei ndo zvinoita maCIO intelligence dzeZANU-PF vanokushandisai vagokuitisai vachishandiswa neintelligence vanenge vachitotambira vanhu iwo vachisponzwa niwo vaya munongopera muchidya kuti ningasungwa ningatorwa maopposition anosungwa zvechokwadi but vese ava muchangoona vaakudzoka wani chapera kachinhu chavo ichi shame ndikakuudza imi muri kupedza time uyai tisimudze musangano uyai tiende mberi nemusangano nguva yese manga muri busy Chiwenga Geza Chiwenga Geza ndikati imi Geza isi ZANU-PF ere Chiwenga isi ZANU-PF ere vanaseroka maZANU-PF ese
Iwo zina nhasi wamwe ari busy kuterera sika nana sarwaka izvo zvina nhasi wamwe havasitozvinzwa zvatutaura izvozvo. Wamwe busy nana comrade general story munotaura munogona kutaura sterek tinokutendai general story ndo zvinoita politics marombe anongotera azivi politics vanodzidzira kuti intelligence vanodziziva here tatenda mazvita tarisai Geza zvaakutaura izvo tarisai zvekutaura zani izvo fake yekuti tafunga kutamuregerera fake akanga atumwa paground uyu Geza kubvira 1970s anga ari kuintelligence uyu 1990s ari kuintelligence 2000s ari kuintelligence tautaura kuti chikwe mimi wovheti hwake ndehwekuintelligence ka taura munhu akashanda kuZANU-PF akaita MP 2 terms kuna kwanembuzi yegoko akashanda muCentral Committee muPolitburo zvese taura kuti chikwe mimi munorowa nemunyati nemakomana vezana nini hama dzaitaura ine shamwari ine vanhu vakawanda stereki mumagrupu mwaiuya kwandiri bati chinokurewo unobhaisa bati mudhara munogaiza munobhaisa imini uyatimbomira tione zvita Geza yatimira ti mudhara munobhaisa sapotai Geza mudhara chamisa hapana apa mudhara Geza sapotai Chiwenga iwo zvino yabhizi Chiwenga muzana akakwana haambofa akada kuti zano iparare kushandiswa kwamuri kuitwa kweso vanozivana ava makudo mamwe chete